Hello guys, hanzi chema neanochema, ugofara neanofara. Guys, pakaipa. Nhau yandauya nayo yakamira yakadai. Ndeye mukomana ari kutenderera mumasocial media. Nhau yese yanetsa iyi yemukomana Ginimbi, chini asikadunguri. Boss Ginimbi yekushayika kwavo. Saka hanzi vanotaura vachiti hanzi chema nevanochema, ugofara nevanofara. Saka nhau yandauya nayo yakamira yakadai. Ndauyawo nemazim artist vari kuchemawo nemukomana uyu. Vari kuchemawo kushayika kwemukomana atisiyawo chini asani kadunguri. Zvinova izvo zvandafarirawo pakuti tiri kusapotana vanhu. Hatisi kusiya kuti ndezvemhuri yekwakadungure. Ngavapedzerane vega ikoko. Vamwe vari kusapota guys. Saka zvandichaita ndichakuratidzai mascreenshot andatora emazim artist vari kuchemawo nekuda kwedeath yagenius kadunguri. Ndine post yekutanga. Post yandinayo yekutanga ndeya Freeman. Ndo yamuri kuona pasaidi. Anyora iye achiti, just recently we celebrated his birthday, not knowing that it was his farewell as well. Only God knows kuti uchararama kusvika papi. Tiri kutandara pano pasi. Rest in peace mukuru Ginimbi. No one is promised tomorrow. Yeah. Ndo post ya Freeman. Then kubva kwaita post ya Kilati ndo yamuri kuona futi pasaidi. Abva anyora iye achiti, Mwari vaita kuda kwavo. Go well my friend, warwadzisa. Ginimbi arwadzisa sure. Then kubva kwaita post futi ya Jamaster ndo yamuri kuona pasaidi. Abva anyorawo kuti rest in peace Ginimbi. Ndobva zvitaita zveimwe post ya Enzo Aisha. Aposta futi achiti, ndozvamasarudza kutirwadzisa. Guys, pakaipa. Ndo yamuri kuona post paside apa. Then Fandani apostawo ndobva ataura kuti, we cannot believe that you are no longer with us. This is stretched for us. We will pray for you, Elder G. Rest in peace. Rest in peace, Ginimbi. Ndo zvamuri kungoonawo guys. Then maititi vaisawo post yavo. Hanzi fuck 2020. Ndarwadziwa Ginimbi. Why? Ginimbi, why? No. Guys, zorwadza izvo. Then Madam Boss vakapostawo. Ndo post yamuri kuona paside. And rest in peace my brother. Then imwe post Wingiti apostawo futi zvakare. Akati rest in strength king. Ndo post yacho yamuri kuona paside apa. Tobva taenda kuna Japraise. Apostawo futi. Ndobva anyora achiti, mukomana wacho haana kupa ruvengo nzvimbo muhana yake. Hanzi mukomana wacho haana kupa ruvengo nzvimbo muhana yake. Akangoti, Mwari nguva yangu shoma kana yakawanda ndichaishandisa mukufara bedzi, nekuti ruvengo runondipedzera nguva.
famba zvakanaka mweya wakachena, famba zvakanaka mweya wakachena. Ginimbi, my friend, mudiwa hood nematambudziko, my bro. Denga raMwari riburutse mweya munyaradzi, upukuti mvura yekutambudzika pamatama evane mwoyo inobayikana. Ndijapresa. Then kubva kwaita mukomana wepaNigeria anova David Apostle ndobva taura kuti another friend gone, rest in peace Ginimbi, nothing else matters. Today make Anna do Anna West. Ndochi ndo vanhu vandangoya navo ava guys vari kuchemawo nedeath yaGinimbi. Saka ndakuda kusiyiraiwo guys imwe song yeimwe mu-upcoming artist anonzi Sija Matsotsi achiimbawo nekuda achiimbawo nekuda kwerufu rwaGinimbi pamusoro paGinimbi. Saka sara muchiona kavidhiyo aka guys chiti thank you. Okoyo netsotsi mwana wamaizija kuti jasi ndotitsotsi inzwaika 2020 uri chikara futi nemabara matambudziko pleti vakatora skara nhasi ndinhasi bosi Ginimbi watsara 20 uri chikara futi nemabara matambudziko pleti vakatora skara nhasi ndinhasi bosi Ginimbi watsara. Ndiwo wakauya nekorona lockdown tichigara takatonona uzere nemusodzi wasvuura serodzi tisati tambozviona. Rest in peace boss genius, nyangwe zvangu manga musinga ndizive. Rest in peace ndiri serious boss genius. 2020 uri chikara futi nemabara matambudziko pleti vakatora skara nhasi ndinhasi bosi Ginimbi watsara. 20 uri chikara futi nemabara matambudziko pleti vakatora skara nhasi ndinhasi bosi Ginimbi watsara.